vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukomanashi, please post my story as hidden identity. Ndiri mukadzi akaroorwa nemurume ane mari, but dambudziko riripo mukoma randiri kusangana naro nderekuti hatina mwana zvachose. Ndava ne15 years ndirimo mumarriage umu. Mukomanashi, ndingati murume wangu, he is my childhood friend. Vabereki vake vanhu vatakangokura tichiziva kuti vane mari, vainge vaine marori aitakura kwari. Isusuwo mukoma takangokurawo tichigara munzvimbo inonzi name hidden. Iye ndokwa aigarawo zvekare nevabereki vake. So takazosvika pakudanana nekuroorana, ndikatanga kugara pamba pavatezvara vangu imomo munzvimbo iyoyi. So vabereki vemurume wangu vakazongofa zvisinganzwisisiki, asi panhamo kunyanya pavatezvara vangu panguva yekugovewa kwenhumbi, vanhu vainge vari mumba vakabva vazotanga kuramba hembe dzavo. Zvinhu izvi zvakatanga zvichiitwa muchivande, vanhu vachingotaurira pasi vachiti inini hembe handidzidi. Kudzamara vanhu manji vava kutoita zvekutobuda mumba vachitoramba kugamuchira hembe dzavatezvara vangu. So inini zvaingondinetsa kuti ko vanhu vaivengereiko mhuri yemurume wangu kudaro. Asi baba vakazoti vafa kudaro, marori ose akambofa ose, zvinhu zvikaita down. Ameno kuti zvaive zvava kungoita so muupenyu. Even murume wangu ane kamwe kakudzungaira kwaainge ava kumboita so. Saka akazoti anoda kuenda kuMalawi, uko kwainge kuri kumusha kwaamai vake vamwene vangu. Ndipo paakazoenda, asi mwana aingonetsa kuti tinge tichimubata. So akaenda kwemwedzi wose ariko. Akadzoka aine mari yaakandibatisa mukomanashi. Akabva ati mari iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara ndakaiisa pasi pepilo, achiti ndinotya kuti nekuwanda kwayo inokwanisa kuzobiwa. Mari iyi yainge yakawanda. Mari iyi ainge aipiwa naambuya avo vanova vakabereka amai vake mushure mekunge avatsanangurira matambudziko ake ose awo aainge achisangana nawo. So yainge iri $2,000 mukomanashi achiti ari kuda kumutsa rimwe rori kuti atange mabasa ainge akasirwa panzira naamai nababa vake. Painge pasina chakashata. Ndakatendawo mbuya pafoni vaya vekuMalawi. Saka mwedzi wakabva murume kuMalawi, pane zvakazotanga kuitika kwandiri kana ndiri kunguva yangu. Ndinoti kana ndiri kunguva yangu zviya, ndinobva ndanzwa kuda bonde zvakapfurikidza. Apa ndinenge ndichibuda ropa rakawandisisa zvisingaite, uye pakucherechedza murume wangu anenge aine mufaro wakawandisisa. Pose ndikangoti ndakuenda kumaperiods, murume anotanga kungondipa zvimwe zvimagifts. Anondudza kuti usabata kana hembe, usawacha, even mabhurugwa angu mukoma zviya zvekuti kana ndikangobvisa bhurugwa rangu rinenge ritori nepad rinenge rakashanda, then murume anobva atotora bhurugwa riya obva atoti mira ndiri wache. Ndakambotanga ndicharamba, but ndaitoona kuti murume wangu nazvo zvinhu izvi zvainge zvava kutomutsamwisa zvekuti ndinopota ndichimurambidza kuti andiwachire mapendi angu awo andinoshandisa pandinenge ndiri kunguva, ndiri kumwedzi. Ende mapedi acho kuti nditi anoendeswa pai handitombozivi, because mapedzi angu inini zvandinowanzokuita ndezvekuti paya kana ndichibuda ropa rakawandisisa usiku zvekuti I change twice, ndinoisa mapedzi awa mukaplastic ndobva ndazoisa mune kamwe kabhini kanogara mubedroom. So iye manje aibva ati ari kunorasa mapedzi awa usiku. Sometimes mukoma pandinenge ndamuka, let's say ndikamuka kana kuti kuma 1 AM, iye anotoshinga kutoti ange achitobuda mumba kuma 1 AM ikoko achiti ari kuenda kunorasa mapedzi angu. Pamwe pacho kana ndikazomubvunza kuti naimi ko mapedzi awa acho amunoenda muchiti munonorasa panze, mapedzi awa munozomaisa kupi? Then iye anobva ati mapedzi awa ndamapisa, zvezvo zvekuti
iye nguva yake yekuti anowanzo kupisa marara, anotongopisa marara kana ndiriko kunguva yangu ndo paanopisa marara obva ati uyauone hongu ndinoona mamwe mapedzi, kusazoziva kuti anenge ariwo here mapedzi andinenge ndakashandisa kana kuti pane dzimwe metse hake dzaanoita. Mukomanashi anongogara achingofara apa ndiri mudambudziko rakadai rekuti ndinoita iye yavanoti extra heavy bleeding, zvekuti kungogara ndakangoisa pad so for about 2 hours ndinenge ndava kutonzwa kutoti pad rava kurema. Chimwe chandakacherechedza mukoma ndechekuti kana ndiri panguva iyi ndinoita 7 days ndiri kumaperiods, ende zuva rechi7 mukoma ndinorwadziwa kuita kunge munhu ari kuda kuzvara zvezviya, ndo zvandinenge ndichinzwa panguva yacho iyoyo. Then anobva aita imwe mari inotyisa, mari isingaite. Ndikamuti chimbondiendesa kuchipatara anoramba, kana kufamba neni kuti ndinge ndichibvunzira anoramba kungobvunzira kuti zvinhu izvi zvandiri kusangana nazvo zviri normal here kuda bonde. Iye anenge achitoda kuda bonde neni, ende iye manje anoti panguva iya yekuti ndiri kumaperiods anotanga kundikumbira. Mukoma ndaisimboramba but ndakazotoona kutoti kunyange ndikaramba kwacho zvakangofanana because ndinozongokaruka ndabatwa nedzimwe hope mukoma, ndobva ndazomuka ndichinzwa kamwe kakunaka ndiri kuhope. So pakuzonomuka kudai wotoona munhu atori busy achiita bonde newe. Iye manje ari kuti usaswera uchitsvakana nezvinhu izvi, ko kana ukazobata kuti amai vangu ndo vari kukuroya zvino uchazoita sei? Please ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira. Ndanetsekana mukomanashi, handinawo anokwanisa kundibatsira. Kana ndikatarisa baba naamai vangu vanhu vekutongoti vanotongozvitamburirawo, ivo vainge vakatofarawo kutoti mwana wavo akawanikwa nemwana wevanhu vakapfuma, zvekutoti kunyange pandakaroorwa mukoma vatezvara vangu vakamira kumba kwedu kwakaenda imwe mari yekuti vabereki vangu vakabva vatoti there is no need yekuti varambe vagere muHarare, ndokubva vazoenda kumusha vakatonomisa chi3 roomed chavo kumusha ikoko nemari iyo yakabva pakuroorwa kwangu. Saka kuti ndingoti ndinodzokera kumusha ndobva ndati murume handichadi, ivo vachichengetwa semachengeterwo acho avanoitwa nehama dzemurume wangu. I think kuti ipapo tinokwanisa kuzopesana inini nevabereki vangu because vanotodyawo pandiri, vanotongodyirawo pamukwasha wavo uyo. But zvose izvi zviri kuitwa mukoma, it is very confusing. Handiziviwo kuti zvinoitika here kune vamwe vanhukadzi kuti unoita heavy bleeding yakadaro then on the 7th day obva waita imwe pain like labor pain, kunge munhu wava kutoda kutozvara mwana. Pain iyoyo inondisuka mukoma zvekuti ndinosara ndakashenuruka kumeso uku because of the pain. Apa vamwene vangu munhu uyauya wekuti vari very harsh ende vane rudo zvavo kwandiri, but munhu watinotoziva kuti ari very harsh havasvikiki zvekudaro. Dai kwanga kuri kunzi munhu ari soft ndaikwanisa kumbovasvikira ndobva ndavabvunza kuti nhaye vamwene zvamunondiona ndigere kudai so nemwana wenyu makore ose awa ingawani handisati ndakambokunzwaiwo muchicomplaina sezvatinongonzwawo vamwe vanonzi hanzi vanotanga kutukwa navanamwene vavo kana kuri kunzi vakatadza kuzvara. But inini mukoma ndinotobatwa sezai even though ndava nemakore akawanda kudai so in marriage, no mwana, no nothing, yet they treat me as if ndakatozadza musha nevana. As for my husband, he does not care. Iye akati vana vanotonetsa because izvezvizvi ndikazvara vana vakawanda mangwana ndo pavanozobva vazotanga kuroyana. Iye anongoti with time Mwari vachangotipa, at least vakatipa mwana 1, you will be more than happy for that. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. I think vanzvadzi vedu ava totongovaudza kuti run for your life sisi, run for your life. Apa pano apa muri kushandiswa apa paya pekuzonzi nguva yenyu inenge yakwana ndo pamunobva mazoitwa sacrifice. It is not normal kuti munoenda kunguva yenyu muchibleeda zvakadaro munhu obva atora
iwawo mapads acho ndokutotanga kutonzwawo kushinzi murume anotowacha zvipfeko zvemukadzi wake, mukadzi wacho asiri kurwara ari kunguva yake, then ukarambidzwa kuwacha zvipfeko izvozvo zvinenge zviine ropa, then munhu obva atsamwa kokuzobuda pakati pawo usiku, kungotaimira paya pamunochinja mapads enyu, munhu obva ati panze. Mangwana makuseni pamunomuka mobva matoona munhu atovesa chimoto achipisa marara ose anenge ari kugomba. That is very suspicious. It is just suspicious. Run for your life. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma inini godo chairo, godo ndinaro. Godo ndo rakazondikonzeresa kuti ndinge ndichizopindana nenyaya idzi dzandakapindana nadzo. I don't know kuti chii chakanyatsokuitika kwandiri, but dambudziko randinongoona riripo patiri vanhu vatema nderekuti kana mumhuri pakawanikwa munhu anenge abudirira, iye anenge ava kusada kushandisa mukana iwoyo kuti ange achizosimudzira vamwe mumhuri, sezvakaitwa nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu uyu mukoma taingomuzivawo ari munhu ainge achingotambudzika ariko joniko ikoko, taike tichitomuti rombe remukadzi, because akangoti ametesiwa mwana wekutanga, mwana wechinumber 2, then ndokubva azongouya akasiya vana ava. Vana akambovasiya kwandiri mukoma, but munongoziva kuti hakuna chinhu chinobhohwa sekuchengeta mwana wemunhu waunoziva kuti izvezvizvo anokwanisa kukuvigirai umwe mwana. Saka vana ava, I want to be honest with you mukoma, ndaivashungurudza zvezvo zvekuvashungurudza to the last point, because amai vacho painge pasina chavainge vachindipa. Ndaiti paya kana vana vangu kana ndawana zvimari, ndaibva ndaudza vana ava vemunin'ina wangu kuti imimi chisarai muchinodzora mbudzi nekuita zvimwe zvimabasa zvepamusha. Inini nevana vangu taibva tazoenda kutown, then tobva tanoswera kuya tobva tadyawo zvatinodya. Pakuzodzoka paya vana ndaibva ndazongovasira kana nhendi 1 yenyama. Taizoti paya kana taburuka tarongedza zvinhu, vana vangu ndaibva ndazovapa nhendi iya yenyama yatinenge tasiya, vobva vatanga kudya. Saka vaizodya vachinyemudza ava vana vemunin'ina wangu. Zvose izvi ndaizviitira because ndaida kuti munin'ina wangu ange achizviziva kuti kana usina chako, vana vako you don't have to expect kuti vange vachitreatwa the same way yavanenge vachitreatwa nevana vanenge vaina baba vanenge vari paground vachishanda. Zvose izvi mukoma ndaizviita out of bitterness yekuti shuwa munin'ina uyu nemashandiro atakaita kuti ange achikwanisa kuzosvika form 4, ava kuform 4 munhu obva amitiswa zvake mukoma. Apa kunomubvunza kuti mwana uyu muridzi wemwana ndiani, munhu aingoti tuzo asingakwanisi kutipindura. Mukoma nashe amai ndopavakabva vazoona kuti ndainge ndichishungurudza vana ava. Amai vakabva vazosarudza kuti ivo vange vachigara nevana. Apa ndaisada kuti vana ava vagare naamai because inini nemurume wangu ndisu tinotopotawo tichitochengeta, because at that time inini nemurume wangu ndisu taitopota tichitochengeta amai kumusha. Saka zvinhu zvekuti zvaindibhohwa izvozvo. Then munin'ina wangu uyu pane paakazongoshaika kutoti munhu aripi tikangoti zvimwe kuda munhu ainge apinda mumamarriages avo. Ndo patakazonzwa chinzi munhu ava kujoni. Saka paainge ava kujoni mukoma, pandakangoona kuti ainge ava kukwanisa kutumira zvimari, ndakabva ndaenda ndikabva ndanotora vana kuna muchemberi, because ndakangoenda kuya ndikabvunza kuti vana vakapasa here. Vana vakatanga kutaura kuti dzimwe nguva hatiende kuchikoro. Ndakabva ndatanga kupfuurira munin'ina wangu ndichimuti dambudziko ramuchemberi nderekuti ivo she is never strict nevana. Ivo uchiita kuti vana ndigare navo because zvinobatsirei kuti uri kubhadhara maschool fees. Vana vamwe ndo vaimbonzi vanowandisa mabhuku muzvitondo, vamwe havasi kusvika kuchikoro. Saka iwewe chiita kuti vana vange vachiuya kuzogara neni. Mukoma ndakamunyengerera kudzamara azoti it is fine sisi, chiendai munovatora. This was after vana zveshuwa vaonekwa kuti kuchikoro vainge vasingatombosviki, mbuva vaingodzidyira muroad. Vakazoti vauya manje vatanga kugara neni. Iye ndakabva ndamunyorera malist awo andainge ndichida on a monthly basis. Ndaingoti kana pakangopera chinenge chapera ndobva ndatoti WhatsApp kunoka kusina chakati. Kana chikafu ndikaona kuti chava kunopera ndobva ndatoisa WhatsApp. Mukoma
iye munin'ina wangu uyu akasvika pakurova achingondishandira, ndikatosvikawo pakutotenga zvimbudzi zvangu nemari idzo dzaainge achinditumira, ndichingomuudza kuti kuno chikafu chapera, kuno kutaneta nekuseva nemavheji, tava kumbodawo kudya nyama. Paitikana pakatumidzirwa mari, inini mari iyoyo ndaitanga ndaishandisa pavana vangu. Hembe dzaitanga dzambopfekwa nevana vangu, then dzobva dzazopfekwa nevana vake. Kana bhutsu chaidzo dzekuchikoro, ndaiti bhutsu dziya idzo dzaanenge atumidzira for this term dzaipfekwa nevana vangu, then ivo vana vake next term paanenge atumidzira dzimwe bhutsu ndo dzavaizopfeka idzodzo. Idzi dzinenge dzamboshandiswa nevana vangu. Mukomana zvadaro ndo pandakabva ndazoreceiva the shock of my life. Ndakangofonerwa noumwe murume uyu akangonditi ndabatiswa zvinhu zvenyu nemunin'ina wenyu kujoni uko. Ndakabva ndakwira paya ndokubva ndaenda ndikanogamuchira zvinhu zviya. Ndikatoona kuti zvarainge ritoriwo zerume chairo kwaro rainge richitozvidhiraivhira truck. Ndokubva randipa maintroductions rikabva rati vakakuudzai here? Ndikati kana, hapana zvandakamboudzwa ini. Vakabva vati zvimwe kuda pamwe vane magemu avari kunditamba. Then ndikabva ndati ko indava? Vakabva vati ndini ndigere navo, ndini ndigere nemunin'ina wenyu kujoni uko. Ini ndaifungidzira kuti kundituma kudai vakatokuudzai. Takabva tatopanana maintroductions paya. Iye akabva angoseka zvake patakazomufonera ichimubvunza kuti ko iwe unongotumidzira munhu, hauchataure kuti munhu wangu iyeye. So mukoma ndakabva ndarwadziwa nekuti munin'ina wangu uyu ainge awana murume akazvinakira, murume anoratidza kuti ane upenyu kake kari kumufambira. Mukoma nditori mubishi nazvino rekuti ndinge ndichiparadza relationship yavo iyi, because iye munin'ina wangu uyu iro gore rino ari kufanira kuti ange achizoroorwa. Saka I do not want that to happen. Mukoma naMwari handisi kuda kuti munin'ina wangu ange achizoroorwa. Ndinotya kuti kana akaroorwa akagara zvakanaka anozondishainira, because anoziva kautsinyo kose ako kandakambomuitira. Ndakatombosvika pakumudzimira foni mukoma nerimwe gore apo pandainge ndichigarako kukadoma uko. Saka ainge anzwa kwainge kuine basa, but pekusvikira ainge asina. Ndikabva ndamuti huya. Mukoma akati achingonoburuka ndokubva ndadzima foni yababa ndikadzima nefoni yangu. Akazongoita usiku hwose arere neumwe murume akangomupikawo up parank because of desperation. Saka mhosva dzose idzi ndinodziziva. Saka handisi kuda kuti iye azova neupenyu hunenge huri nani than upenyu hwangu. Ende ndakazobhoekana nekuti pamastatuses ake ava kutoposta zvezvo zvekutorakidza kuti iye kalife kake kari far much better. Ndikamuaprocha ndikati nhaiwe, zvaunoziva wani kuti banguru vako vane license, wadi wataura nemurume wako, zvimwe kuda vanokwanisawo kuwana basa. But response yaakandipa mukoma ndakatoona kutoti uyu haapo pakuda kusimudzirana neni. Saka iye kana asingade kusimudzirana neni zvitori nani kuti angoramba ari pasi pangu. Ini ndikazowanawo mukana ndichazongomusimudzirawo hangu nekufambawo kwenguva. Dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndakavabvunza kuti nai vahanzvadzi, kana muchiti makatotanga kufamba, ndekupi kwamakambofamba muchiinda? Vakabva vati hazvitaurike mukoma, hazvitaurike. ndatova nenzvimbo dzinokwana idzo kuita 3 dzandakafamba ndichingotsvaka kukuvadzisa munin'ina wangu. Handisi kuda kuti aroorwe apa. She is supposed to get married this year.